Ladies and gentlemen, welcome back to Sliq Media TV. Ndinokuchingamidza zvakare pano paSliq Media TV, Zim Untold Stories. Pande ndichitaura nyaya dzakasiyana-siyana kubva kumativi enyika. Kana iri first time yako kuya pano, ndokumbira kuti usiye wabaya kasubscribe ako, then you click pa notification icon. Over washare video rinori vanhu vadariko kana 5 shamwari mufeso wangu ndokuti zvinhu zvedu zvirambe zvichiita zvichienda mberi. Vanotiziva tinenge tichitaura nyaya. Some of the stories vana believe, but chandoda kukuzivisa ndikuti nyaya dzese dzatotaura panapa ndedzechokwadi. And if you also have your story that you think you want to share with the world, usatyika kundibata parunhare pa 0777 448 050 0777 448 050. So nyaya yedu yanhasi iri kubva kuna Elizabeth neshamwari yake Susanna. So Elizabeth anotaura kuti iye aigara kubindura kunzvimbo yeTrojan, and it was ye early stages achangotendeuka kupinda muChristianity. Elizabeth ainge ane a background yechivanhu yekuti kumba kwavo kwaitwa zvinhu zvechivanhu. So Elizabeth after abva kuCaesar mine vakaita relocate iye nehusband yake vakanogara kunzvimbo inonzi Trojan iri kubindura, uko kwakatanga kupinda a Pentecostal church. So Elizabeth anotaura kuti one day iye neshamwari yake Susanna vakaita Bible study, vaiverenga kubva muBook of Jude. So Elizabeth anotaura ndapedza kuverenga neshamwari yangu, ndakuti rege ndichiperekedza shamwari yangu, it was around past 3 ndakumuperekedza kumba kwake. So vanhu avaigara kunonzi kusection 1 andika akumuperekedza shamwari yake kuenda kumba kwake, ndopavanoti shamwari ya Elizabeth Susanna akanotisa something strange chainge chichiitika mudenga. Ndobva ati naiwe Elizabeth, tarisawo nemudenga zviri kuitikapo. Then Elizabeth paakatarisa mudenga, that's when they noticed kuti vakatanga kuona maclouds, but movement yemaclouds yaiitika panguva iyoyo it was very funny and attention grabbing, zvekuti vakatoshaya kuti kochiko chikumbonyatsoitika. Pfungwa dzavo zvinhu zvakavavaraidza kusvika ivo vanotaura kuti moment yavaibvunzana kuti naiwe kumakore akambotanga rini kufamba achidai so, that's the moment yavanotaura kuti a face appeared from the sky, and picture rakaappear mudenga, face yavanobhelievha ivo kuti ndiJesu wavakaona live and direct masikati machena. Remember time it was kuma past 3 zuva rakutodonota kunodoka. Ndopa vanoti vakadonhera pasi nekutya. But according to Elizabeth, patikamubvunza kuti pamuri kutaura kuti imemi makaona face yaJesu, makanyatsoonei? Ndopataura kuti taona face yaJesu necrown yeminzwa yakaiswa mumusoro. According to Elizabeth, time yavakadonha vachitarisa pasi vakarohwa nekutya, iye neshamwari yake vakapfugama pasi kuti vazviwandise mafesi. Asi Elizabeth naSusanna vanotaura kuti moment yavainge vakatarisa pasi, it was as if that image yavaona mudenga iripo futi pasi vaiona, nyange vakavhara maziso ndo image yavaiona. Elizabeth anotaura kuti takagara paroad apa close to about an hour and a half, and surprisingly hakuna mota yakapfuura paroad, hakuna munhu akapfuura paroad panguva iyoyo. It was only Elizabeth neshamwari yake Susanna. So zvadero time yavaiti vakati vadongorera vaona kuti face yeye ichiripo here mudenga, andika vachisimudza musoro vaiona picture face yaJesu. According to her, the face ratinoona isusu pamamovies ndo face yavanotaura kuti ndo face yavakaona. Zvekuzoti patakabvunza isusu kuti ko zvinonzi Jesu mutema chichi, vanotaura kuti isusu tiringotaura zvatakaona, it was like taiona movie, but ndo face yandakaona mumaclouds. Kopera chinguva about an hour and 30 minutes, Elizabeth anotaura kuti Susanna akazotarisa mudenga. Whilst Elizabeth anga akatarisa pasi, ndobvaona that picture akusisina, ndopa akakwenya Elizabeth. Ndokusimuka kwavakaita vanhu apatara panotopfuura nemota, it's a busy road, panotopfuura nemota, panopfuura nevanhu vanenge vachienda kubasa.
vamwe achibva kubasa. Remember time idzi vamwe vakutobvochi kumabasa, asi hakuna munhu akapfuura panguva iyi. Elizabeth anotaura kuti pavakasimuka Suzana akangonanga kumba kwake, Elizabeth akananga kumba kwake. But Elizabeth semunhu anga achangopinda muchitendero akaenda akanokudza husband yake akati baba, zvandasangana nazvo kwandiri kubva ukauka zvinotyisa, ndaona Jesu. So Elizabeth achienda kunoona, achiudza murume wake. So Elizabeth achiudza murume wake kundo zvandaita. Suzana akanoudzawo vanhu kuti guys, taona Jesu watinogara tichiverenga mumabhuku wewe. Then munoziva mining compound mukomboni, nyaya haitani kuspreada very fast. Nyaya yakatanga kuspreada faster kunzi kuna vanhu vari kuclaima kuti vaona Jesu. Jesu haonekwe nemunhu, Jesu haachaonekwa panguva dzinodzi. Zvinhu zvava kuita rezvozvozvo vanhu havadhakwe here. So Suzana paitaura ndamuona Jesu aitotaura achitoti bvunzai Elizabeth. Ndainge ndina Elizabeth tatomuona tese. So Elizabeth vanhu vakawanda vakazenge vakuita se vakuenda kunobvunza sure here. Then Elizabeth ataura zvishwa taona Jesu tiri paroad panguva nenguva dzakati tanga tatobva noita Bible study, tabva noverenga the Book of Jude. Asi munongoziva mucommunity kune vamwe vanobhilivha, kwezita vamwe vanoti idzi imbanje, vamwe vanoti kudhakwa, vamwe vanoti kupenga, vamwe vanotaura zvakasiyana siyana. So pakazoitawo murume aiwirirana nefamily yaElizabeth, uyo aitoitawo zvekudhakwa zvake. Akazonzwa nyaya iyi yasvika nekubhawa zvikanzi bhururu wako Elizabeth ari kufamba achiudza vanhu kuti aona Jesu kusection 1 abva noverenga Bible. Hakusi kupenga here. Then munongoziva uyu mufesi nenyaya yedhakwazi akaenda in a way yekuti aenda achinomoka ana Elizabeth. Zvikanzi ndobva asvika pamba kwakuchinoti naiwe Elizabeth ukufamba uchiudza vanhu iwo kuti waona Jesu. Mukore uno here Jesu achiri kuoneka. Nyaya dzaJesu ndenyaya dzemuBhaibheri. Jesu haonekwe nemunhu. Hakuna munhu akaona Jesu. Vanhu vakatoona Jesu ndo vanhu panguva dzewana Peter naPaul, ndo vanhu vakaona Jesu. Vamwe vese ava hamuchambomuona Jesu, haonekwe Jesu ndiwe kuvarungu. But Elizabeth akaramba achiti panyime munondipikisa sei, tikukudzai zvinhu zvatasangana nazvo, zvinhu zvataona. Then mufesi uyu ndobva ataura kuti aiwa imimi kana muchitaura kuti maona Jesu sei azoonekwa kwamuri chete, kana neniwo ndinotoda sei toda kumuona Jesu acho here. Then Elizabeth nemurume wacho vakamubvunza zvakanzi une shuwa here nemashoko auri kutaura iwo kuti kuda kumuona Jesu, nekuti picture yataona isusu zveshuwa haisi picture inofadza, picture inototyisa yekuti nanhasi ndokuti ndikaramba ndichifunga kana ndiri kutotya kana indege. Zvikanzi aiwa zvamukutaura imimi hazviitiki, hakuna munhu anoona Jesu, ndoda kutomuonawo Jesu. Kana achionekwa itai zvekuti nditese ndimuone, ndikatadza kumuona motozoti nyaya dzenyu dzamutaura nyaya dzefeki. Ndoko pakaita Elizabeth nemurume wacho ndobva decide zvakanzi okay, isusu regai tikunamatire. Asi kana iye achida kuzokuratidza, achida kuzozviratidza kwamuri, achazviratidza. Akatadza kuzviratidzawo kwamuri, musati blame, but chatoda kungokuudza ndechekuti isusu ndo zvaitika. Elizabeth anotaura kuti vakapfugamisa murume uyu, iye nemurume wacho vakatanga kumunamatira. Hanzi naElizabeth ndakati ishe imimi mazviratidza kwatiri. Then ndakuchikumbirawo imimi kuti kana murimi ishe mazviratidza kwatiri, uyu munhu auya kwatiri ane doubt, chiratidzei simba renyu pane murume uyu, muzviratidze kwaari agokwanisa kutenda kuti zvishwa imi muriko. Vanamata pepai pedza chitako chatotanga kutoti ndaenda chakutoseka pepai. So chinoitika manje kune vanoziva Bindura kuStrojan section 1 inzvimbo isina magetsi. Now it was around past 8 to 9. Kumana abva kumba kana Elizabeth vaenda kumba kwake, achinopinda muroom make. Murume uyu anotaura kuti akaona kunge kendo yabatidzwa nechekumadziro. But chakamushamisa ndechekuti anga asati abatidza kendo, munhu anga achangopinda mumba ada kutotora anotsvaga pane kendo. Ndopakaona light richibva nechekumadziro richita kunge kendo. Paakaona light riri, uyu murume uyu paakati rega ndichitarise kuti ko light riri kubva nekupi, ndopaakaona the exact picture yanga ichidescribwa naElizabeth, picture yaJesu iri pamadziro
mavanga ake emusoro necrown yake yeminzwa irimo mumusoro, ropa richiyerera. Achiona picture iri semunhu anga akarwa nemabhiazi, akafunga kuti mamwe maybe mabhiazi, but time yaakati atsinzinye ndobva aona picture riri haisi kubva mumaziso, ndobva akatoona kuti aiwa hora dzedzidzo ndandioneswa dzedziye ndodzi dzatanga idzi. Mufesi uyu anonzi akabuda mumba make achimhanya akananga back kumba kwana Elizabeth. Remember vanhu vari musame area musection 1 akananga kumba kwa Elizabeth, ndobva angosvika ndobva atanga kunoka madoors, maneighbors ndobva atobuda chii zvikanzi aiwa please ndinamatirei handichada kumuona Jesu wenyu. Izvezvi kutaura kunoka ndikutoita ndichitotaura nemi, so picture yake ndiri kuiona mumaziso, ndiri kumuona izvezvi ari pamuchinjikwa ari kungotena achitatarisa kuleft akutarisa kuright, then ropa ari kuyerera. Izvezvo zviri kutyisa, please ndinamatirei. Maneighbors aripo vari kunzwa, nevaya vamwe paitwa noise dzese idzi, kuna vamwe vainga vachidhauta nyaya yaElizabeth, vakunzwa manje chidhakwa ichitaura kuti zvishuwa munhu ndamuona. Izvezvo kumba kwangu ndatomusiya ari mumadziro, picture iyoyo yanditevera iri mumaziso haisi kubva. Vanhu ndopo vakatanga kunamata, vakuchinamatira murume wewe, asi murume uyu akaita kanguva achichema achitya. Pazopedza kunamatwa, picture ndopa yakabuda mumaziso make, kwakutanga kutotenda. Kubva ipapo murume uyu akabva asiyawo doro. Vanhu vakawanda vakatanga kubhilivha nyaya yaElizabeth, asi kune vamwewo vasina kumbobvira vabhilivha kuti hazvishuwa zvakaitwa nechidhakwa ichi, because vamwe vakazengwa kuti aiwa iri doro, sezvo munhu anga audzwa nyaya kuzvo zvaitika. Paakazoenda kumba, obviously mabhiazi anga achiri mumusoro. Yes, mahwani hama dzangu. Anyway, what do you think about this story nyaya Elizabeth? Kuti Jesu angangoonekwa here nje nemunhu wese, kana kuti nyaya dzaJesu inyaya dzakatongoperera muBhaibheri? I mean, let me know what you think in the comment section. Kana une nyaya iri similar to this one, usatye kundibata pa 0777 448 050 0777 448 050. My name is Sliq. Nelikwan here on Sliq Media TV. Ko Zazara, I am signing out.